imi ndimana ndititsvaga mune uroyi umbishi ndimakadya mukadzi wangu makandiurayira mukadzi wangu plus mwana wangu ari kurwara ndimi uri kuda kumuti mumudye makabva vasvika kati iwe mudhara mavhuto panyini pehure rako mukadzi wako ihure ende kuti muroyi hamurwise munhurume simba rachona rinenge richibva papi ndo pamunozonzi uroyi wavanotemba nevanhu kuna munhukadzi unozorwisa munhurume right tivai bhuku kuna Benita Matora Muru. Benita Matora Muru sinzi neroko rorudyi mutore mhiko yedare bhaibheri neroko rorudyi indinonzi Benita Matora Muru ndauya mudarira mambongezi ndakamhangara Efuremu Chiwaura pamusoro pekundinanga uroyi chataura chokwadi changu chese ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva Mwari vandinzwe nzimi igondinzwa right ipai Efuremu Chiwawa ini ndinonzi Efuremu Chiwaura ndauya mudarira mambongezi kuzozvidaira zvandikumakana naBenita Matora Muru kuzozvidaira zvandikumakana naBenita Matora Muru yataura chokwadi changu chese yataura makuhwa ndinoparwa mhosva Mwari vandinzwe Mwari vandinzwe nzimi igondinzwa edzorai bhuku amai taurai statement yenyu vakauya kumba kwangu ari makuseni vakatanga kupopota makuseni saka mwana akanga achigeza ari muchenjausi vachipopota ndobva mwana apedza kugeza kuchenjausi ivo vakabva vasvika kuti ndi kuchenjausi kuya papadhuze nepashoko apapo ndobva vataura vakati zvoni uroyi hwenyu ihwohwo ndoda kuhuona pandoda kuasikavheta da kuti dhiginure dzimba dzenyu dzese idzodzo dzibva saka mwana akanga ari muchenjausi ndobva ati achibuda kunogeza ndobva ati kwemimi mashoko amuri kutaura kuti uroyi hwenyu moda kudhiginura pamba pano zviri kureva kuti kudii saka panguva ndanga ndiri mushoko mwana akabva atanga kugezana navo ini ndobva ndaenda kuya kuya ndobva ndati iwe siyana nazvo anga ari mwana wemusikana ndobva ndati siyana nazvo saka panguva iyoya ndobva vatanga kutuka hanzi ya imi ndimana ndititsvaga mune uroyi umbishi ndimakadya mukadzi wangu makandiurayira mukadzi wangu plus mwana wangu ari kurwara ndimi uri kuda kumuti mumudye ini ndobva ndati ini ndidye mwana wenyu nemukadzi wenyu ini ndini ndakauraya mukadzi wenyu here tsvagai chinhu chakauraya mukadzi wenyu kuti muchibate kana muchiziva kuti inini ndini ndakauraya mukadzi wenyu nemwana wenyu zvitsvagei kuti muzvibate ko pamakafamba makanzwa kuti ndini here kodai makanzwa kuti ndini makadi makandindisa kwamambo gauro akauya ndikapinda ndikabuda wani saka pamuri kuti inini ndakakuroyera mukadzi wenyu ndipapi vakabva vatanga kundituka mune uroyi da kutohuona uroyi hwako ihwohwo ndikati imimi zvamuri kutaura zvamuri kuona kuti uroyi imi ndimuri kuziva uroyi hwacho hwamunawo manyanya baba imimi mandibvira kudhara muchingondituka nyaya uroyi ndichingokuregererai panguva yatakabva ndabatwa nehasha baba ndobva ndaenda ndobva ndanomarwisa nokuti mashoko avakanga vachitaura kutswe kutanga ndaizvininipisa dzimwe nguva vachitomira vachishaudha murume wangu ari pachitinyarara saka ndakasvika pakubatikana nemashoko avakanga vachindudza kuti zvazvanyanya vachiendera mberi vachingondituka nyaya iyoyo saka panguva yakadzoka murume wangu vakabva vasvika kati iwe mudhara mavhuto panyini pehure rako mukadzi wako ihure ende kuti muroyi ari kutungamidza mwana wako uyu kuti auye kuzoroya mwana wangu arikuda kufa uyu baba murume wangu hana chaakapindura indobva ndaenda padhuze navo ndakati imi muri kuti ndiri muroyi ndakadya mwana wenyu nyaya yenyu muda kutangira papi ini nayo ndakukwanisa kuti ndiisumudze kuti ndiri kubatikana ndirombovaregerera baba avo ndobva vati endai munomanga kwamunoda kana maenda kunomanga kwamunoda mugozoya mukuzondiudza kana mani mwana wangu amunoda ndopa ndakazoya ndikazomangana neyangu kunoda vachiwaura muri kunzwa zvokutaurwa namai avo zvataura ndazvinzi zvakamira sei inini ndakamuka kuseni ndichibva kumba kwangu ndasvika kumba kweshamwari yangu kuti acha handi kubasa anzi amdara gomera 2 minutes tsvage fojo ndikatsvaga fojo vaya nefojo yake tikatabe mafojo ndatiyege ndotorachi matuluzi kumba
ngwadza ndakabva mumba shamwari yangu ndakonontora maturuzi kumba ndakonontora maturuzi kumba nditova mandiri murodi mune nawo ndiangagara pamba pawo handiti agara pamba pawo ndobva nandidedza bala zvinoita sei ndakati ndinondora mundorachi maturuzi pamba ndakubazwa nziwo ndopakabva pauya mwana wawo handi vachitobva kumba kwake atanzi ine bhadhara muri kufamba muchinzanzi inini namai vangu namai Mufaro ndisakauraya mukadzi wenyu tikuroya mwana wenyu ndobva watanga kundirwisa mwana wawo handi achindirova mai acho ndobva vauya havana zvakataura nevangoti vava nechishamu chakaita sepapa ndakarowa handakudzorera kana kudii andamubva nangonyara vandasiyana nazvo vakasvika mashoko kuti mukadzi wako takamuraya akamama newo kwakanya futi ine mwana eda tomudya futi vachitaura nemuromo wavo ndizvo ndinotobvodaro baba ndinoziva kuti mukadzi wangu makamuuraya ndikati tsvagai chinhu chakauraya mukadzi wenyu oiti kuti mutini ndinakauraya mukadzi wangu amashoko mangani muchitauro kakadaro kakawandisa vachitaura ine ndakabereka taka 4 vachinditaurira mashoko iwawo mukadzi wavo vasati aizvara mwana wanga anaye izvi zvimwana mudiki wavanaye vakasvika pakunditi imi madya mwana wangu ndikanyarara vana bhudhi ndikavadana vakati nyararai nyaya iyi haina kubvira kutanga baba nhasi yabvira kudhanunga nyaya yacho kani 2 years and half baba vachingondituka nhau iyo uroyi ndichingonyarara kusvika ndazosumuka ndazoenda kuna nguru manjima kuzoti ndo nyaya iripo mamiri yakaita because baba vanenge vachingogara vachingondituka vakangomari uri kundituka nyaya uroyi so mune mawitness here kuti munhu paanenge achituka anenge achituka achishambadza ka handi ndo zvamunenge muchitoitana ukana muchidedzera iwewe vazo pane vamwe vakanga varipo here zvichiitika mwana wangu ndandinaye ndiaripo mwana wenyu agone kuita substantive witness kamunyaya yenyu handiti mumakomboni mamunogara tatiripo sekuru vakanga varipa sekuru venyu here nzvimbo matogarisana navo vaingonzwawo nyaya dzichiti ndevapi kutaurei vapiyanga vapiyanga tibatsirei nyaya iri kutaurwa apa iyi ndimi vanhu vakuru munzvimbo aipopota chiti muroyi ndiani ivo vani asi maivanzwa vachipopota vachitaura nyaya yekuti muroyi ndeuyu yarabo kana mainzwa vachitotaura mashoko iwayo wavaitaura vachona ndevava vauya kuzoripota chatiri kuda ndechekuti mashoko aitaurika here saka kana muchiti makaanzwawo mauya kuno muchizopupura kuti shuwa takaanzwa ndevava vavaitaura ndivavo zviri pachena kana mainzwa chatiri kuda ndechekuti pane aitaura nyaya yekuti muroyi here kuno umwe imimi kana mainzwa kuti pane munhu ari kutaura zvokuti muroyi zvakazodai zvikadai monzwa kuti mambo ndo vari kudaro nyaya iyoyo mozonzwa kuti imi motadza kuziva kuti wavari kudaro ndiani mozonzwa kuti pane munhu ari kukomplaina kuti mambo vanga vachinditi muroyi munobva mangoziva kuti ega ndiye wakanga achireva saka uyu aireva ava uroyi hwacho ihwohwo rutinzwa mhofu iri clear nyaya yacho iri clear kugarisana uku kunoda kugarisana mukuwirirana so mutemo wedu pachivanhu munhu akataura mumwe munhu kuti muroyi anobhadhariswa mombe namambo vachiwauri ava vaitokunzwa ivo vari pavari asi vanga usingazive chete kuti wamaitaura kuti muroyi ndiani wamauya naye uyo anokumiririrai munyaya yenyu ndiani shamwari tibatsire ndinofunga musi wazviitika noizvi usiku wacho kandatora ravhasi akatoya kuseni pakatishanga mukatiedzere basa tamuka pepaya takabata hamira nditsake foni zvino nhanditsaka foni kandokuwa akasimota sindina mubadza nditora maturusi kumba wari murodi kuenda kutora maturusi ningina vachivaura akagara pamaya yaakasimuka tinomamisa parodi achinomamisa ndifunga ndakaona musikana achiuya achimhanya akabata shama inondedzera kwati imimi ndikufamba ndira kuti inini namai vangu namai Mufaro tisikuita se tikurwaisa kuita mwana ukadzina kwaurayanisi vataka kutoharwisa
mamba manechine panguva idzodzo ndakatongomirira ndakatarisa pakabuda mai vacho kutumumba vachiva chimhanya parobhe vachivatangoudza chi baba vandazomanje uchitakatakusudana mai chitokemberi chii chirikuitira sandapedza kugadzisa nyaya yako vatotafundisha mayoresa vatoroofuna niwewo yes still ndomu wacho sezvinotaura zvakafanira naufu mairova amai mwana wenyu ane makore mangani nemakore mangani iwe avo kufunga kwako vanga ine makore mangana pauri nobhadhara wai yekurova mubereki urunzwa zvandiri kutaura kana kuti 100 US hakuna mutemo iwoyo ndomutemo wandisingatoda zvachese iwoyo umwe wokugudhopu kwanga achituka mai vamwe muchembere waitotuka iti muchembere iwo wakazodai he chakazoti chako kani tiumombe apo dzatamusentamisa nadzo handitomboda unhu hwechikomboni wokusvika pakudaro handiti mapawa taura tinzwa muromo iwoyo wakutotaura kuti kuzosvika pakuvarova iwoyo ndowandiri kuramba kuzotovarova hausi kuramba kuti wakavarova kuvarova ikoko ndokwandiri kutaura kuti unobhadhara hwai yekuvarova handitika ivo kana munhu apara mhosva makazouya kuno kuzomhan'ara kuti munhu anga achiditi muroyi ndozvanoda kumutonga nemuromo iwoyo kunanga mai vako uroyi kana kunanga mese uroyi ndo pane nhau yake anomirawo nenyaya yani yake pati kuzorova dai vaizorwa nana baba vemazera mamwe chete ndingada nichiti aiwa vairwa handiti iwe usazvirumbidze kuti unorova munhu mukuru akaita seuyu kani simba rachona ndo reuroyi racho iroro manje ndosatiri kuti munhu ukatadzirwa nemunhu chakanaka idare handiri kuzvinzwisisa ungada uchisvika panapa ezvino ndiri kukupai mombe yekunangwa uroyi handiti izvozvo chete munhu ukangomudaro chete hafe akaita zvinhu zvisina basa inzwaika kwanzi mukanomhan'ara kwamunoda izvino makauya kuzomhan'ara kuno kwamamboka ndo kwacho kune mutongo wemombeko but iwewe nekusamhan'ara kwako ikoko nekutosvika wakurova iwe ungabude mbiri yekunzi kunorova murume mukuru akadai so aiwa asi wakazondibatira pasimbi baba vakunozvidhifenda vakunozvidhifenda unoudza kuti kana ini ndikasvika ndichirohwa newe so ndinotanga kutifunga kuti chii handiti mapawana toda vanhu vanogarisana zvakanaka munhu ndati nhasi uno kugadzirisa kwangu munhu akananga munhu uroyi anobhadhara mombe kana kuti $300 kumunhu wananga chiuroyi kana maona kuti munhu ari kuroya panzvimbo penyu ari kuroya munouya kwamambo moti mambo munzvimbo medu hamusi kugarika maipa isusu ndisi tinokupai vanhu vanoita basa iroro handiti vouya akavoita basa toona kuti muroyi ndiani kwete kuudzana zveuroyi imi pache zvenyu ndiani ane matsamba ekuudzawo mumunhu uroyi but iwewe 20 years haunganorova kawa woti kwanzi ndakazovarova iwe zvina kunaka zvinhu zvakaitika ipapo mai matora mhuru zvakaipa hamurwise munhurume simba rachona rinenge richibva papi ndo pamunozonzi uroyi wavanotemba nevanhu kuna munhukadzi unozorwisa munhurume mutemo zvamakangofunga kuti inini handiri zvokutaura nemunhu regai ndiende kwamambo mauya kwamambo mombe yenyu tione kuti munhu anodzokorora here kukutukai kuti muroyi futi anodzokorora here munhu kuzotuka munhu nhau dzeuroyi
kuna zvinhu zvakadaro. Itai kumusha mugare zvakanaka. Vanobhadhara mombe vachiwaura, munobhadhara mombe, munhu ana angouroyi nemunhu, kuna zvinhu zvakadaro. Nyange mukatsamwa zvinengei zvamaitorohwa izvo ndozvamukada makatomanya nazvo kuno kana kuenda kumapurisa kuti vanhu vanga vachindirova. Handiri mapoha, vanhu vanga vachindirova, totaura nyaya yekurohwa, zvekuudzana uroyi nekudini munoripiswa namambo. Ayo makuna ayo yeuyo mukadzi uyo kuti 20 years unonorova munhu mukuru akadai. Une makore mangani? 20. 40 years. 20. Iwo unotori nemwana ati unayo 20 years. Iwo hapana chinovatarisa kuti vave nemwana wezera rako. Saka makuna mwana hakuna mwana anozomirisana achirova vabereki murodhi. Kuna zvinhu zvakadaro unobhadhara hwai yemakuna. Isinoti makuna iwayo. Munhu atadzirwa enda kumatare edzimhosva. Ndo mushonga iwoyo. Ndokuti zvinhu zvako zvikufambirei zvakanaka. Saka nyaya yenyu ndo mamiriro yakaita. 2 weeks. Unenge wavapa waya kana kuti 100 years. Ivo vari kubhadhara mombe kuvanhu vakananga uroyi 21 days kubva nhasi. Garai sevanhu vamwe chete panzvimbo pamune makagara. Pachine vamwe here panze apo. Ndapedzisira nayo ndo maperero ayo nyaya. 21 days mombe yekunanga vanhu uroyi. 2 weeks iwe musikana iwe why kana kuti $100 inenge yauya yekupa chi vamai vova. Ndo zvandiri kutika iwe unouya handitika ndakupa 2 weeks ka 2 weeks ka unouya nezvaunenge wakabata. Handiti kuno kudare kuno ndachikumbira kuti zvodingochenezewawo katigare tichizwa tongo pasina anozonzi mangwana ndizvazodai nokuti zvingoramba zvichiitika. Mate ndachikumbira ticheneserwo nzvimbo yedu. Saka iwe utosimbaradza mashoko ako ekuti wakanyingirika wakananga munhu uroyi. Chikumbiro chete chekuti chii chekuti nzvimbo yedu icheneswe. Chiendai mugodzoka ka sabhuku vari pano vangorima vakavaudza here kuti takakupai usabhuku. Saka munoenda through sabhuku moita inonzi petition yekunyorana mazita mese mumusha mamuri. Handiti mosaina mapepa kuti tiri kuda kubatsirwa ouya pano through sabhuku. Handiti ka tokutsvagirai munhu watinokupai pamutemo kuti dai mamuchiti muri muroyi imimi amai imi ndingaita togiranda mutongo kuti right vakawanikwa vasiri muroyi unobhadhara zvakati, mukawanikwa muri muroyi munobhadhara zvakati, tokudedzerai n'anga kana kuti munhu anoita basa ouya pano sekugara kwamakaita makutorwa rimwe basa. Takaroverwa rimwe basa rekudRC uko tikanyara muno rimwe gore. Saka nyaya yenyu tainzwa zvamunoita kuti izvozvo zvamuri kuda zviitika. Handiti munotaurirana vagari. Handiti through chi sabhuku ndiyo uya nemapepa anenge aine mazita nemasiginecha evanhu nenhamba dzezvitupa nemafoni numbers. Handiti ndio inonzi petition iyoyo. Nokuti mutemo kuti titsvagana gaura hurumende kana kuti nyika haidi zvinhu zvakadaro. But isusu seumambo kana maita dambudziko rakadaro tinokupai munhu anokubatsirai. Imamu muzive, isu hatimuzive, tinongomudeedza ouya oita basa rake.